Chatunga Mugabe arrested. Hazviperi mushe, pane mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa, the son of the late and former president wenyika yeZimbabwe, mwana waRobert Gabriel Mugabe anonzi Chatunga Bellarmine Mugabe, panguva inoi anoonekwa kunzi aiwa obatwa nevemutemo. Aiwa, panguva inoi ombonzi ngaamboenda kumasero after the incident yakaitika at her mother aiwa farm. Ndisana mina mashoko anobuda nyogwa panguva ino, ndobva subscribe, like, otomba bell icon. Tipinda muna mobuda nyogwa muchinzi the late President Robert Mugabe's son Chatunga Bellarmine is set to appear in court in concession over the brutal attack at his mother's farm. Police details lead Chatunga Bellarmine Mugabe, son of the late former President Robert Mugabe, in black hoodie to holding cells at Concession Magistrates Court ahead of his court appearance on charges of grievous bodily harm on alleged trespassers at Emazoe farm. Ndo mashoko anobuda panguva ino zvinzi aiwa, Chatunga Mugabe pane chiitiko chakaitika aiwa kufamu aiwa ramai vake raGrace Mugabe. Rinoonekwa kunzi anoita maattacks aiwa pane mamwe matrespassers their farm. Panapa toona kuti Chatunga Mugabe 4 days ago akaapologiza. Muchomuna anyora achiti, "I extend my sincere apologies to President ED and victims of the recent incident at our farm in Mazoe. I acknowledge that my actions were unacceptable, especially given my public profile. I commit to covering the medical expenses of those affected." Pamberi neZANU PF. Vanhu vanoyataura zvakasiyana siyana, vamwe vachimutuka, vamwe vachimuti aiwa, wakutoita zveutsinye zvaitwa aiwa nababa vako, vamwe vachitaura zvakasiyana siyana. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa, Chatunga Mugabe panguva ino achionekwa achimbononzi ngambopinda mumasero. Aiwa, vamwe varatidza kufara nechiitiko ichi, asi panguva ino vanhu vanyatso kugumbuka nechiitiko chinoonekwa kunzi aiwa, mukomanawo ari kusapota ZANU PF. Sezvamuri kuona kuti panguva ino ZANU PF iri kuluza support nokuda kwokuti these guys vari kusapota cronyism aiwa nekuenrichana pachavo. Tiudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section, metudze mafungiro enyu. So subscribe, like, chit on the bell icon.